sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutonetsa kuti kwandiri kuta kudai indichoti chiregai ndite sei tipotiwo zvangu ndimboti tsetu mbichana zvihope titonosangana nepost yamunhu wamwari Jehovha. Sekuziva kuti ndite zvinji kuvanhu munhu wamwari Jehovha vakagara musvuvu kuita musvuvu potato ndozvavakaita musoro wavo. Zvinhu zvakanaka nekuti ivo vakambobuda vakaita vhidhiyo imwe chete vakati huhwa vaita sei vachiti iri preparation of new car inonzi Bugatti kana kuti Bugatti. Zvakanaka hazvina kushata. Ndokubva zvakare ndofunga watanzira kuti ndofunga birthday ravo ndofunga kuna around end of this month vanenge vane birthday ravo. Zvakanaka zvakare ndobva ndofunga vanobuda futi mukati mezvimbozvana angu apatani vachita vaiita iyoyo tinozvitenda zvakare. Asi apa manje ndazodisikafa kuti kune billboard raitwa nemunhu wamwari kuZimbabwe uko rakanzi Saka. Ndasati kurizivika ndinoona raiswa mucomment section munhu wamwari zvokwadi wanyatsa kuisa billboard. I didn't know kuti munhu wamwari waJehovha wadiisa billboard nekuti vamwe vanhu vanodanzira kuti kosi kana munhu wamwari billboard ramaenda kundoisa alongside iroro Domboshava Road mari isirei ipapo ndokunyora kuti Saka mukati mebillboard ivovo. Zvaitikira kupi ndatototaka kushamisika pakanzi Twabam ndokubva vati nechiseko checha Saka mukati ndofunga ndobva panzi Passion Java ndobva vati vaiswa vakadaiwo so nengetana ndezvekuti varirwisanisana nani kana kuti ndo chiprofita chacho chavaita here vachirwisanisana nema-evil spirits. I don't know kuti zvinorevei hazvo izvozvo ndingareshera interpretation yevanhu ndozvandokwanisa kutora chirega ndigotanga namboverenga apa pavanyora vakati Twabam family please type one word for me, meaning kuti munhu wamwari Jehovha family yavo inonzi Twabam family nekuti tine Mio Kate family, tine Giraffe family kwana Bhuti JP ndo anzi murume murefu, tine Dog family yakambotangwana na Queen Tata kuti vachiri kuramba vachindira mberi here neDog family yavo iyoyo, tine Twabam family asi kuti tine imwe futi ichauya here kuda maPig family ikoko kumberi ukokoko tichita Macau family zvakangosiyana-siyana mafamily achoni akasiyana-siyana. Kune G Nation family yanabhuti Gimi Nimbi zvakare. Saka mafamilies akawanda. Vamwe vakati Anaconda family, vamwe vakataura zvakasiyana-siyana mafamilies achoni ndikati hazvina kushata. Asi for the meantime mafamilies ari kutrenda iKate family ndo kunyanya kutrenda. Ndofunga naiyo iTwabam family yavatoti Twabam family I didn't know kuti vanozviti Twabam family ini nekuti kune masita akawanda akachidani akatasa raundi munhu wamwari Twabam. Zvikanzi nevanhu vachinyera kupi comment section Twabam Saka ngengengengenge Ntsolo Bangu Twabam looking good as always the gaffer Twabam to the world. Looks like the 7,000 hairstyle everyone is talking about in America. Just saying tikati 70,000 hairstyle mushuvu yoyo tisazivi kuti mushuvu unoita 70,000 kuAmerica keni. I didn't know. Muona manje ndazviona comment section kuti ndofunga vakagirwa mushuvu we 70,000. Mushuvu hakuna kana shape yakatwa kuti vine kana kuti mushuvu plain kuda pane zvavanozoiswa mukati memusoro kuti zvinatso kuti kweterere. I don't know. Zvikanzi the prophetic gaffer Zuda is not suitable for you. I miss the nice cut I used to see you with. Never more. Men of the time, Twabam started Baba. To me, it's a very profound. You are deep. Saka billboard rakora waisa muround ye Domboshava wati rinotadza 488 kufamba Harare naipanga. Never more. Indakata confused. Zvikanzi mubvunzo wako wakaoma vandokuseka. Zvikanzi you look great, looking nice prophetic gaffer. Comment section uko. We can do it, guys. This brother of ours inspires us that we can do it by defying all odds. This man is so inspirational. From Kenya, you are looking very good. Twabam to the world. Ndobva vaisachi mabillboards. Vedu ndikurana ndipo pandatozozviona apa kuti munhu wamwari pane billboard raiswa riri kare ndaimbozva kuti kune building rakanga inonzi iroro vamaikira zvikwangwani zvavo izvozvo zvavaiisa pepe zvanga nichitwaba munyama ndofunga mugore ravaida kunoita birthday riya rine uyu yavo yakaita ikira vanga vanayo pepe. This time vane Twabam Saka. Saka yacho ndizondezva kuti iri kuvhunzani kuti Saka ndobva
zvanzi nevamwe Twaba, I'm always looking expensive with the new cut. I salute you Gaffer. This haircut, no, I don't like it. Nevamwe handiti ndokubva ndanyangu ndichiramba chitendera ndokubva ndaramba futi ndichiona macomments akasiyana. New haircut, sharp yakanaka zvisingamboiti. Papa, that haircut ndobva waseka. Papa looks like sharp. I still see vana munhu wamwari vakasiyana ndipo wangwatarawo mazita ivava vachatawo zvangu zvanawo international movement Zuda on flick. Hauya kumusha uone Lamborghini, nice haircut, division or devotion amekuti zvoreve ipapo. One day yenyu prophet musanyeperwe number one day. You look like Tupac. Passion Java tsubidi namahunzo inde. Mukurova spirit kati mudhara Zuda legendary double deportion nevamwe hazvina kushata zvikanzi Passion Java imbinga yemashuwa tasuwa kuti Passion Java avatambudze futi hashtag mumwe anirarara ndizokuti ada kuti chiakada kuti anorara here neshangu panohwambinga mhenu ipapapo hazvina kushata. Chinege ndiite sei ndigoinda kupi kufacebook kumainstagram avenue ndinyasoona kuti nyaya iyi iri kutenderera kupi nekuti ndatanga ndaiwana pa ndadere ndobva ndaenda futi kunotasa kuti Twaba mubillboards ndatoenda kunotasa ndatandotarisa kuti vanhu vari kuti chii pamusoro pebillboard zvikanzi Ginimbi akupinza lambo muzimu zvakaoma kudaro iwe Jehovha kuita chii dzakukwereta who told them kuti mumwe wamwari Jehovha anenge achikwereta? I don't know. Ane mari haanzi haana kufitwa nevamwe wavo. Zvanzi manje unenge wakuita sei wakundopinda chechi dzana mambo dudes. Zuda makagerwa $250,000 idzi mari idzi I don't know kuti vanhu vari kudziwana kupi mari dzavakusa. Hasi kuti munhu wamwari vakaita vhidhiyo iri vakataura kuti Zuda rangu rakaita $70,000 kana kuti $700,000 kana kuti $250,000 I don't know. Saka ndinoda kuti ndigozozvitsvaga ndigoona kuti izvi zviri kubva kupi zvitaura nevanhu handiti ndokubva vamwe vati musoro unenge nzungu. You guys, kana musoro wacho uchinzwa wakagerwa nemari wai vanhu vachiita mashoko akadero handiti kati hazvina kushata. Chirege tigona kuti vamwe vati chii kumainstagram avenues. Ndokubva zvanzi namunhu wamwari prophet ndangoisawo mudombo shava road billboard rangu plus 20 more muHarare. Ndiani? Ndimunhu wamwari ndatopedza. So if you know you know, we'll see kuti mbinga ndiani in few days. Zvakaoma. What is going on? What is cooking around? Andiziviwo. Saka handizi kuti ndo clapback here iri kuitwa namunhu wamwari Java according to this Lamborghini and Ferrari oro pane zvinoda kuitika. I don't know. Handihwisisi papapo nekuti ndo zvanyorwa pacapition yavo vanyatsa kunyora izvozvo. Zvikanzi nevamwe panga Ginimbi anokurwadza shuwa. Ndobva vanyora kucomment section vakati saka. Zvikanzi mukoma Zuda mune nharo. Sure that pangaka really unondibhowa zvangu nevamwe. Zvikanzi saka siyana naye watopedza naye timu robatikana naPassion iri. True kutotadza kubata. Zvikanzi Ginimbi haarwadziwe nemiking ari kungoita zvinhu zvake nepesi yake. Hameno kuti side kwenyu ikokoko pressure iri kubvepi. Namwe zvikanzi I swear I love this guy. Vamwe zvikanzi muri kumuzira pazasi munhu wamwari Passion. Zvikanzi munotanga masports zvese nekumapedza nemumwe uyu nekuda kwecomment iyi munhu once best comment of the day DM for my USA data. Zvakanaka zingamboiti zvakanakisisa izvozvo. Zvikanzi aiwa ichibva mandisira ka100 nani nemunhu wacho iyoyo. Zvina kushata. Vamwe ndokutanga tokumbira mari ipapo vamwe vakatanga kutotukana vamwe vakati iwe usatopota zvina basa rese ndekupi kwakamboenda kana kuti ukamboenda kupost yabhuti Ginimbi waenda ikoko ukanonzi uya ndikuisire kana kuti maUS here kana kuti unongoposta zvoguma zvakanaka. I don't know. The fact yekuti muna Jesu matopedza pasports #Twaba hazvipere mushe izvi handiti bosi Ginimbi impinga unonyepa iwe handiti. Vamwe ndokutiwo it would make sense if Ginimbi wacho would actually cared. Haatomborera basa nazvo. Mukuru hanga haigare pfunde zvima sports chaiwo.
Imagine comparing a Lambo ne billboard. Man, what do you comment section? This is pet. Munhu wamwari Java wakarwadziwa nelangongo ya bosi G. Nyaraiwo mhani. Ginimbi mudhara. Hamusi makuzviwanza here naye Prophet Twababa. Mobva maisa shopping mall next to the billboard kuti zvibalance. Kutokunda mamwe makambani zvokwadi asinawo mabillboard here. Zvekutenga mota zvaramba makuita izvo. Nevamwe. Prophet dai matsvakawo basa asi kuti wada kuti wanotsvaka basa mutakshop here kana kuti I don't know. Zvikanzi you feeling the pressure Prophet. Muri kuzvinetsa zvinhu. Nevamwe ava macomments acho anga akawandisisisa. Hakuna anga akawandisisa. Saka ndisingazozivi kuti zvichagumira papi zvikanzi mukasatenga Bugatti munenge mawachisa inini one big fan renyu zvokwadi dai matenga Bugatti yacho iyo kana Bugatti. Tikati hazvina kushata. Isusu sechingoona hedu zvikuitika ipapapo nekuti statement ranga riri strong iroro ranga riri strong ende ndopanozoiswa billboard yacho nekuti iswe ndokunga kuti pakupinda pepe kuti Ginimbi vanenge vachiona from the way yavari kubva nakudambusha vanenge vachiona billboard vakataswa namunhu wamwari Twababa vakanzi ndiri kuvinga nechenengetani dzangu kuti vanga vanengetani mukati meruoko mavo vachibva futi kana vakada kuti hazvokuonyerekwa vachifamba vanofungwa vachinzi Ginimbi the man himself vanobva varemind kuti I am the man vakatasa pabillboard kudai usoko sakaisi kuti iremind here yaiswa kuti ziva kuti who is the king pamberi pestreet yavananga vachifamba vachifanira kupfuura kudarika naro everyday sikazoti hakuna imwe zhira here kuti bhuti Ginimbi vapoterera naye zvavo kungoavhedha billboard ndomwe anongoda ngoti chinyatsa kundiona see me look at me see me I don't know kuti chii chikuitika ipapo saka ndozvizandanangu hamunazvo ndakamiriro zvangu kind of regalia yavo yavanga vanayo pasuti yavo yewhite yavakuda vakaita chikiti muhuro kudaiwo so zvazvine mabvinda akadaka zvinhu zvacho nezvizvizvo saka pavati talk one word say one word stand one word ndozvizandanga nauya nazvo muvhidhiyo yangu ino tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.